Advocate Ofadza Mahere aiwabatikana chitiko chinoitika upolokwane chinoita kuti Advocate Ofadza Mahere vauye vachideclare kuti aiwa kana nelsonchamisa apa kutonga isusu tinge tava nemastadiums edu tinge tisingamboendi kumbonopocha mastadiums evanhu. Saka pena mashoko anobuda chakwana Advocate Ofadza Mahere aiwa vatinoona kuti vakomana vari serious nekudevelopa the new Zimbabwe ndobva subscribe like on the bell icon. Timina pendo paka anoposta mapictures aya emasoka matches aiitika unyara chiti. In the new Zimbabwe under President nelsonchamisa, we will have our own functional soccer stadiums. Zvekupema zvinenge zvapera. Zimbabweans from all walks of life will pick the 60,000 seater stadium to support the boys as they play their hearts out of a mark of national pride. We will all be waving our Zim flags. A brass band will play the national anthem and we will sing along really loud. The ground will be shaking as we cheer them on. It will be the dream team 2.0 team Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda toka panapa Advocate Ofadza Mahere vachiti aiwa in the new Zimbabwe tinenge chate zvekupema kuti tinoenda mwedzi kunyika tichinoplaya masoka matches kana kuma training sessions vachiti aiwa munew Zimbabwe tinoona kuti she's sharing dream vision achiti aiwa tinenge takapeka 60,000 stadium aiwa pachinyatsokuridzwa music vanhu vanyatsokuimba our national anthem inonyatsokuratidza our identity tisinganoimbiri kune dzimwe nyika. Mashoko aiwa tinoona kuti mashoko anoita kuna Ofadza Mahere mashoko akanaka kwazvo anogamuchirwa nevanhu munyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko ake pinda comment section medu. Musubscribe or like, so to the bell icon.